Mango ya mulu ini apa kan mabulu kan mau itu sekali. Okay. Yes. Ini dah kawan asli. Ini nunsi. Ini nunsi alimani. Dah kawan asli di muka esapma. Esap kuang ti. Jara itu ti esap kuang. Asli sadar. Senti dah kawan na itu masih 2001. Waktu itu dimana Jakarta, di Jakarta, dia nak bisa, itu nanti bisa nak, itu ada. Dia nak bisa nak sekira paham, apa isi sama. Kasih dia buku, akan saya, kalau ini dia tu, aina bahasa kita berdoa panji itu ini tu mana bahasa. Kalau bisa, $30 para $10 ya sabu. Tapi jadi sesuatu menurut saya, you rota lokal menurut sesuatu cuma pengguna kamu di sini, jadi mungkin harus sangat sirja. Jika dia itu sesuatu semua, macam mana jauh ini itu mungkin tidak sih. Macam mana? Kita suka orang ni, macam mana orang itu, tu benda macam mari mungkin ya orang apa percaya, apa isi sama ni, macam ni buat tu, ada pun dah bersetuju. Mungkin cari tak. Akan ada sesuatu bahasa Jawa yang bahasa kemarin jadi siri. Semua orang kaya di mari bukan kita 470. Bahasa. Ini dengan gara udara. Dapat kita enggak 2 months. Berarti ya Christmas katika nyuti. Ndio rama tunaita sana kidogo. Kanya tunazoea kwa kalau kasih ni umur yang wakati chini benda suya kwa Christmas shika na ishi pia ngati ishi zaka zoite timu hizi sasa mungu yeye akafiti mungu hizi ngazo na kutipenda nazo kuseto ni tshado shilinge zikana sasa wakaenda nazo no mira kwa mshachakati ndio akashauri patana tapi wakati kuzokipapa ndaka sochoka ndachoka futhi kuti ina nasi ile kaka iyo zvomfono zionge futhi ndakukupenda kanaka ubvunza mari shumari 400 ndiko ndakukupenda kanaka ndikaona kuti apa ndatodona. Ora, betul orang itu dah jadi usia dah. Ini macam isi apa sih? Tengok kaki dah. 400 juta. 400 sebenarnya isi mari tinggal betul. Agak gara apa auto gara. Pak sabu angari bu masuk angari kali. Asi, dah kamu soal kumpulan aku tu. Aku makan gara si panas. Itu terlalu panjang. Kita sudah kasih lah isi ni tahu. Sebetulnya tahu. Kasih aku sih. Cinta. Itu kok usah cinta saja. Udah baik sekolah. Esok mandi sabtu. Kasi dia asing dah kasih tahu dia nanti sabtu. Suruh isu. Funga apa sih pakai kan ni mungkin saya kawan dah mandi dah sabtu. Karena panjang. Ini dah kawan. Ini mari. Betul. Jadi dah apa dah sih? Asing jaga suatu pemain ini dah 400 sih. Lalu mungkin apa? Ini aja sih tidak saya rasa. Kenapa kan? Ada randa. Apa kau cakap kita cakap kita ganda tu semua kita tu pada. Kau itu kan? Manja. Lagunya so itu dah berapa miswa? Miswa tinggi. Kita soalnya satu kasih. Toti sabu basa dia shika. Mungu aigara ipapo. Akazuya.
kuchiri kumahafu ndichiri kutanga kuti ndafunga ndachine 3 years yekugara ipapo. Akazoya kuti ndiwo kugara pano 3 years. Kazi gara apo asi chandandiri kuda inini kubhadhara toilet. Toilet yangu ndishandisa pasi ndinokuaka nokuti handina kuakira papi ipo papo pavaigara. Kazi ndobhadharawo toilet iyoyo handii paneshi ndandikatenda ndakasvika paneshi. Ndasvika paneshi uyu akataura nyaya yayo ndinobhadhara 20 dollars. Isi akati hazviiti kubhadhara kuti matoilet anga ari nepurani saka iwe uda kubhadhara pakati. Ndakakuga ndakacherawo kana anotika pana toilet tabva panashi maita so tazoti dzike ndikati ndakabvisa toilet asi usataura ndoita kunga ndishambo Kazi inini ndakugara pamandere ndokunana sekuru wangu nekuti wakanga warambana nemukadzi apatova ne5 years pasina kutakura. Kadzi anga aendawo kuMozambique akazi akaenda kuroorwa kuMozambique ere chichichi Nataurisa mkuru. ndotaurisa alright zvadaro komani ndakagara ndakagara kutokangana sabhuku ndinofambidza nawo kusvikira pangozi sabhuku amiswa ati haana chare ndikamutaurira chare ona pandiri kugara ka nyaya iripo ngeyekuti mutete ndakabvisa hangu zvese asi ndakazoita mutengo wekutengeserwa nekuti ndakazoda kubvunza mari enda ndavasiya kuti andibhadhira munhu kuti vakati kana uchida kuti munhu unosiya ini ndozokubhadhira Manuda chaipo. Maulidi. Ndoda pale nyaya hii. Siasa hii. Ndiye pa nyaya hii ni mrumo. Sasa ndio kwa mstari. Yes, the background ana but ndoda. Yes. Abakubva vazoya zvikanzi ndatumwa nechi mugano apa papi kasi mugano yanzira chii chaitika zvikanzi ini ndakuti kuzoenda kotaura kuti mugano yanzira kubva pamunzira imomo kuenda pamba pangu ndingangoti kufara kwakangoita munhu ndowamunhu iwowo pasina pamwe zvoita sei atoti uya ikuni takabva tapedza tese maratidzwa ere mugano takati setaratidzwa unoratidza sei peter ndiwo unofanira kuratidza kuti mugano ati zvakambofamba sei chii chaitika zvikazi waredhiyo pamaigara vazoya uya 26 years chigereka mauya nhasi so ndikabereka ndikati kuna sabhuku ndizvo ndakazi ini ndatona ndatoona kuti nyaya ita nditomanganira kumeso kubva ndamanganisa Sai ni munhu manga sabu. ndiye akauya But sabu garuti kana katumwa naisha. Zvamataura. mati Sabu mati sabu wakati ndatumwa naisha. sabhuku akanditumwa naidasi andatumwa naisi Saka munosungisa sabu semusingasungisi ishozo. ito apa nekuda kwokuti sabhuku ndiye akayakoti mugano ndiwo kuti ndipidze makata ndakaona kuti azvi Saka mukaona kukarereka. Kukarereka boti. Alright. Yes, Bob. It's not the English very short. What's the issue? Nyaya murumo. Murumo ndakagara panzvimbo for 26 years. Ndinomu mugano, but all of a sudden, mabu yamukomba mugano. Pamusoro mambo. Ndiri Peter Saumani. Shuwa zvataura zviri musi wa13 ndakangofonerwa naShe Saumani. Zvikaziva kuno ndo mandaenda. Zvikanzi ndaurira samaneta kuti vanhu vaisogara ipo because akangogara ndisenda sabhuku. Ndaita sabhuku 2004 kazova vaisogara ipo wakaouya mwana wacho kwazi muzukuru here. Saka iwewe chienda wotaura samane kuti anokumanedzera. Murutaura nyaya yekuti waisogara ipapo wakadzoka. Akambopa murumo in the first place ndiani? Ndishe akapa. Saka Ishe ngatsvagire munhu wake wadzoka kumwe kwekuenda.
Because 26 years is not a joke. It's a lifetime. Yeah, it's true. Because in the last Plus, my question is, it's very simple. Are you still basa de mazi shupa on buka? Ibasa de masabu. this is the Traditional Leaders Act, Section 26, subsection E and H. It is the duty of the village head to receive and accept new applications for settlement in his area. Ini yang mendibana wandiri mambo, but andibi munu gara. Ratipo ono ndakonoti since tati ne problem ndakambonza kuno. Yataura mukuru kuti kumbobvisa bhuku chichi ndakamboenda pana. Ndakano ndatotsvagirwa nyaya. Saka ndaenda pandadaidza mukuru kuti uya wauya vataurana ndandati anoisha. Amene umwe munhu wanga ati umwe munhu wandiya wapiwa. Alright. Mira, hey babu. Take it go pay the sa waste time. Imi muri true. And there's only one affected part. Where is the other part? Imwe part yacho not ishe. Auya chiti this is so kalam. Ari kupi because that person should be the complainant. Ina ndokumziba. Ndakuzoshauri. Kana kuzidesha kuziya babu mawike. Samani sirendia tituwe kuno. Right. Saka samani sira uya bamu. Ninya yekuti uya wanga usingazivi kuti vanokudaidza isei. But chokwadi chiripo chaicho. Munhu aifana kunza uyu kudara. Munhu wamuri kutaura imimi kuti ndiye the original owner of that place. Ndiye aifana kuya chiri panzvimbo pangu pane chii. Anoti not ishe kuti munhu uya wakazouya saka iwe chienda woganure. Muda kutengesa leni. Andina kutoganura ndakatoramba kuganura kwacho. Kana kwambuza ndakatoramba kuti no imudhara ina andikwanisi kuganura. Saka iwe kana wakaramba wakangwara. Chiregira waridzi wenyaya waite nyaya yawo. Iwewe kuda mukati mechii menyaya. Saka isusu chamira kusvikira complainant auya kudai. As of now hapana complainant. Because imi mamungarwiri munhu akabva 26 years ago. Imi mwayakomirira mukuti kuti ndiye takamirira. Kuiya chari in the first place imi mwacho uyo aripo akagara ndima kamba futi. Ana ne problem naye bo. Ndakatozwa kundozi iwo uya uda iso zvakadai. Andina ne problem naye no. Abadisashandiswe manje. Bambo. Endai mogari panzvimbo penyu bambo ngepenyu. Kusvikira aruti ngepake azouya unoko. Asi kana auya anouya kuno tochizokudaidzai. But as of now hapana munhu aripo. Ishe handi pake. Bazwa. Ari kuzina ishe ndiye pake ngauye iyeye aite late claim apa kuti ndini ndipana. No, because to me it doesn't make any sense kuti iwe unozabu enda wogure apa wotaure kuti muridzi wacho wauya. Asaka ndakatoramba kuti ayo antu. Tumasabu dhiri kuti siyana enda kupasina. Imi mubambo enda mugare penyu ngepenyu. Hapana nokubvisa ipa. Anenge azoya achikubvisa ipo pamwe madzoka kunoti uyu. Totachitamba naye. Ande mumba. Teachkatch MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Teachkatch MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkatch MTV tinodzifamira. Dojibondora, dojibondora,